E mudhara, ndipowo mvura yekunwa kamusoro wangu. Eish, mahwani. Haa iwe, usade kubva wayemaka kunge munhu wechikadzi, wanzwa? Hatisi ana mhoms vako isusu panapa. Ye, utori neraki kuti Ingiribet ndiye akati tiuye koka. Ndega ndaisambofa ndakaita nonsense iyoyo. Haa mudhara, haikona kudhipisa kani. Ndandaenda wangu, uri kuona time dzakasvika miriyoni revanhu. Haa, ndakamboda kudhabhura dhabhura move rekuda kurova, but haa anga ari mahwani. Ona ka Kingman, ndakanorova samapai, ndakanonanga kuhwindo kudai nekudai takaenda. Wakabva watodini? Ona ka Rastaman, hwindo riri kunoita diki pai pai. Ndakanosimuka mudenga katatu ndichinodzika, ndakanogara rege nebhutsu achinoti pasi achibva afenda ipapo ipapo. Aye, hakunondinyepa zvinhu zvakadaro beyo. Wakabva watodini? Ah, hapanaka. Ndiri kungoti dho Rastaman, ndiri kunosangana nemiriyoni revanhu. Ndichanodii pai? Ndichinorova I think 66 vevanhu vakatanga kusvika padhoka. Ndainoti wese wandarova haimuka waiziya. Ndakanotsika hamene kuti chaive chidombo here kana kuti chaive chii. Oo, oo. Saka ndipo wakabva wabatiwa ipapo. Ah, handiti uri kuona manje. Ferere ferere kutondibata inini ka. Pandakatrenwa musi wandakatongograduata chete. Ndakatongonzi ndofanirwa kurwa nevanhu vanozadza bhichi rekujoza ka. Iraki kutondibata kwavakatoita. Aiwa, haa uriyo mufana wangu. Ndibhige. Wait, wait guys. Balance me here mfana wangu Chikombera. Handisi kuda kukutuka, handisi kuda kukurova. Ndiri kutoona ka kuti uri chitunha pauri apa. Wakadhemejwa. Ndiri kuda kungokubvunza one mubvunzo chete. So you mean kuti you don't see anything wrong pane zvese zvawakaita izvi? Ah, mukuru, obvious ndakakanganisa mudhara. Ndakakanganisa big time. Okay. At least uri kuzivawo kuti wakakanganisa. Mira katitange tanzwa kuti chii chakanganisika pana Chikumbira, because apa kapa ndoda kudzokera kubhucha kwangu. Apa kapa futi ka ndatopota tasa izvozvo ndichiuya kuzoona mbavha iyi. Mangwana ka anoona kutondipindira futi kamukuta maibhuchari rangu. Mbinge wenyika, izvo muri kutaura izvozvo zvese nozvese zvomuchazotaura ndizvozvo, asi apa sekuona iko muri kuitaka chombanje mbanje chakapunzumuriwa chiri kuhwara, saka chimbomirai pwitadzo. Iwewe Chikombera, pindura kamunai. Haa, ndakakanganisa mudhara. Next time ndichaita careful. Poroni ndiyo yakatozongondibhaizaka. Dai ndakangoityorera muhomwe ndakazoirovera mberi. Maiziya ndakaenda. Saka iwe kutaura kuti kuba kwawakaita hauna kana wrong yauri kuona kuti apa kapa ndo yawakaita. Okay, hausi kudisturba kuti chi apa wakaba nditi, but ukutodisturba kuti wabatirwei. Last time you come our area, you steal frog. Nyaya yo steal frog yotakaizwa mbinge wenyika, tabho manje. Mfana wangu Chikombera, how many times ndichikuudza kuti kuba kwakaipa? Mfana wangu ka, unofira mumaoko evanhu. Uri kundinzwa here? Haa mudhara, hakusi kuba kani. Kunonzi kueconomiza sichazi waiziya. Ndochii ichocho? Kuba kuba wangu, izvezvi apa ndikutonzwa kuda kana kutokutsenga izvezvi so. Inzwa kamudhara, ndichinopinda mudheni memukomana waiziya. Ndichanodii paye, ndichanotsara masororo. Ndichanotsara television things, ndichanotsara table. Rastaman kudai nekudai rege pfe gaya. Kuona samutoko pai pai dai takaenda teseka. Aye, ndireke zvangu ini. Waida kuendepi neni manje? Inini kubva zuva ndakatanga kuziva, ndakakunyepawo nekuti ini zvoucriminal izvi nozvouchepuchepu zvamunoita izvi handidi kuzvizwaba. Aye, ndireke zvangu. Haa Toki, handiti here takati. Oh, mazvionaka, Chikombera chakapunzumuriwa musoro nobrain dzo dzakabva dzafa. Asi wakaita dementia kana ucharangarire bazvinhu zvaitika. Ini chombanje mbanje ndakaguma kuona kuzambara kwasibhineji uko. Ndireke zvangu ini. Asi nhai Chikombera, chii newewewe? Usade kuisa vamwe vanhu vari innocent ka munyaya dzako idzi. Haa iwe, ukuona kuti chi uyu mhandu ka nhamo inhamo zvayo but haabi munhu ari bho akatosiyana newe. Nai, usadondisa mutunyato wako tokupenga ba. Inini handibeba ini. Kana ndiribe zvokuita kumasowe konamata. Ndireke ini. Haa mahwambi murambi, kunyange Jesu akatengeswa nevamwe vake ka vaitogara vachimusimbisa. Ehe iwe ndizvozvo. Pane akadya chomumwe chere. Kunyadza munhu akangwarisa kumutakudza vana wache mufana. Haa bho, kana neni ndava ndisina muono, ndakatozopuhwa nashezhu kuboma kwandava ndiri uku. Haa mahwani gulez. Haa pakaipa. Mukuona pakadai apa kapa, ndinobva ndagaya kwedu kuAustralia gulez. Mukuona kuAustralia gulez ka, kune makamera pese pese. Murodhi, mumashopu, mudzimba, mumatoileti, mumiti, mumakomo, nyangwe pasi pemvura makamera ega ega gulez. Ii, shuwa here nhai Reg? Serious sha. Haa tsaga uyu aida kundiwachisa uyu. But haa ka 1000 kaanga atora ka kanga asina hako basa. Ichenji iyeye maiziya gulez. Sha, kana ndiri mumba muno mundokumbira usandishedze kuti gulez sha. You make me feel old. Aiwa ka gulez, inzwai ka imimi. Imimi neni hatisi kumhanya, maiziya. Imimi muri kuda bhegi kwandiri. Inini ndiri kudoka ma friendly benefits. Kana kuAustralia uko kauko vanotoziva kuti rege ndewezve one day. Okay, ndiri kuzvinzwa izvozvo, but its better kuti pavanhu wonditi kagulezi, asi kana ndaamunomu wonditi bee. Ko kuAustralia bee munomudedza kutii? Ah, ha, kuAustralia hakuna mabhebha akadai. Ii nhaiwe, ukubva wanyanyondisaiza zvekudaro bho here? Inyaya yekuti unogara uchindiona ndakapfeka mazi long skirt chete. Kuti kudaro here? Ya, kubva tichaona hedu. Ko porona iyeye yanga yakubiwa naTriple C irimo here? Ee, irimo. Manga matii? Ah, nhai baby, iwe ungade kuchengeta chinhu chasiyiwa nembavha munomu here? Ah, kuAustralia hakuna zvakadai. Okay, torai irimo mufiriji umo. Eish, haa, thanks baby. Ndachitoziva chete kuti uchauya kuzondiona. Ah, daddy, ndakasaona iwewe murume wangu ndozoona ani manje? Eish, ya, apa waita basa mudiwa wangu. Handisi kana kutombofila bho. Nzara kubva musi wandakasungwa ka handina kana kutombodya. Sorry love nekukupa pressure kwandakaita daily. I know ndini ndakakupusha kuti uzonoba. Sha, kwauri kana musoro wagarwe ka ndinotoya nawo kuti ufare. You don't have to sha. Wakaita basa. Saka wadyei? Handisati ndadya ini baby wangu. Wangu wauya here nekabhana yandaa ndichitaura iyaya netimachips chips? Ee, ndauya nazvo baby. Ndingarege here mudiwa wangu achirwara? Ndakaisirwa mari nababa Haaland yemaintenance. Saka ndopandabvisa ipapo baby. Ii, thanks baby. Kana wakuenda kotondisirawo 10. Ndogona kutozokupa yawayaka. Inga unongondiziya wani kuti ndinopiringisha piringisha. Okay baby, ndokusiyira. But sha, pane nyaya yandiri kuda kutaura newe. Promise kuti hauzotsamwe. Maya, handitsamwe baby watii? Sha, Garwe ari kundipfimba. Haa, uri kuonaka. Garwe iri rabvira kare iri. Kubva kudhara richisaiza vanhu manje this time ka ndoda kunoridhonzera kunze kwemvura. Ndongonoritonhodza once, ndiyani acharida garwe kunze ikoko hapana. Ndakamuudzurudza daddy. Iwewe sha ndokuda because wakandida nyangwe ndine mwana wangu. Iwe baby pakati pangu inini Triple C nagarwe unodani? Obvious sha. Izvozvo zvinotozikanwa kuti ndoda iwewe Triple. Ya, once takaenda, ndipe kakabhana yacho netimachips baby. Right, ukubvepi amewosho mori? Iwe ndati ukubvepi? Hausi kuzwa izvo ndiri kubvunza here? Usanondikwidza BP yangu baiwe wazwa. Handisi mwana wako bainini waunoitira kuita. Ndokubanzura banzura. Haa, kababa aka kanofunga kuti kakangwara stereka handiti? Murume rudzii akadai? Haa, ini hangu ini. Rega ndingoshingirira imba yakaiswa muzita mangu chete ndozviisira poison zvife. Ndozvamunenge muchingondiita pamba panapa. Ndoswera nenzara panapa. Handidyi. Hapana kana chamunondiitira. Ndiri kugarira chii pamba pano? Ndotiwo ndibude ndinoita maricho kuti mhuri inei irarame. Ndomatendero amunondiita iwaya. Handiti ndozvawakajaira zvekundiita punching bag izvozvo. Oh, rova hako. Rova Tony. Aiwa kamadzimai. Sorry kani baby. Yenoti ndandapindiwa neipo paya. Ndinohasha dzochikombera change chakuda kuti kwai ndakanoba nacho kwarege. Saka inini mhosva yangu ndeyei nhai daddy? Ipapa ndawachira vanhu kumusoro uko ndikapiwa $20. Ndikatotiwo murume wangu ndomupa 5 yedoro. 15 ndobhalansisa mumba munomu. But this is the thanks I get. Baby, ndakuzwa kunyara fani nezvondaita. Ndipo hako 5 US yo ndigare ndaporika. Vanhu ava vave kuti ndakaromba, tumashoko kwekuratidza kukundikana. Vanzi hazvisi zvega, uyu ane chikwambo. Vave kuratidza kukundikana, vave kuti akachekeresa, akachekeresa. Tumashoko kwekuratidza kukundikana, vanzi ane zvidhoma, uyu anoshereketa. Vari kuratidza kukundikana.